Shalom, shalom. Ndine nyaya yandauya nayo pazuva ranhasi from the Book of Judges, chapter number 6. Saka kune vanhu vane mubvunzo yakawanda, vanonamata ende vane makore vachinamata. Saka kunoita murume anonzi Gideon, mubook yaJudges chapter number 6. Gideon unorarama uri panzvimbo yakawanda achisvina zvake magrapes ake. So kunosvika nguva yekuti mutumwa waMwari unoshanyira Gideon, ogoti kuna Gideon, "Thou art the mighty man of valor and the Lord is with you." Saka Gideon anoti achinzwa mashoko emutumwa anoshamisika. Ndopaanobva abvunza kuti, "Ko nei munogoti Mwari vaneni seiko ini ndichiraramira panzvimbo yakawanda, ini ndiri mukutambura?" Kune wandiri kutaura naye izvezvizvi anoti akatarisa nhamo yake anoona kuti Mwari haapo. Unoti wakatarisa nhamo yako, you see the absence of his presence. Unoona sekunge Mwari haasina newe, unoona sekunge Mwari haamo mukati meupenyu hwako. So Gideon anoudzwa nemutumwa kunzi, "You are the mighty man of valor and the Lord is with you." Saka Gideon anokatyamadzwa, anoshamisika nazvo, oti, "Kana Jehovha uineni, nei ndiri kuraramira panzvimbo yakawanda? Nei ndiri zvandiri nhasi? Nei ndiri kurarama mararamiro andiri kuita nhasi ivo Mwari vaineni?" Saka mutumwa waMwari anobva apindura Gideon, oti kuna Gideon, "Enda, simuka Gideon, unopwanya maaritari akavakwa namadzibaba ako." Nyaya ndiri kutaura nhasi inyaya yemweya inoteera ropa. Mweya iyoyo iriko ende inoexista zviro kwazvo. Saka chifunga kuti Mwari akanga atori naGideon, Gideon akanga atori naMwari, ende Gideon was a mighty man of valor. Zvareva kuti paupenyu hwaGideon pakanga pane chikuru changa chakaiswa naMwari, but chaidzivisa Gideon kuti asararame mukubwinya kwake kwakanga kwakaiswa naMwari pamusoro poupenyu hwake inyaya yezvimwari zvainamatwa nababa vaGideon, inyaya yezvimufananidzo, inyaya yemaaltars anga akavakwa nababa vaGideon, ndo aibloka Gideon for him to manifest in his glory. So child of God, these are the things that you must not ignore. These are the things. Let me tell you something that is very interesting from the Book of Genesis. Mubook yaGenesis munoitika nyaya yekuti Abrahamu achifamba nemukadzi wake unosvika munzvimbo yaakasvika, ndokubva anyeba kuti Sara akanga ari hanzvadzi yake. Imagine, zvinozobatikidzwa hazvo, but anosvika paanoita mwana Abrahamu naSara. Mwana waakaita anonyebawo. I want you to listen to this. But mwana wake anosvika paanononyebawo. Isaac anozonyebawo kuti mukadzi wake akanga iri hanzvadzi yake. Jacob obva azvarawo vana. Jacob anga mwana waIsaac. Jacob anobva azvara mwana. Jacob pavana vake 12 vakaita, kune mabrothers 11 pa12, 11 vese vakanyeba kuti one akanga adyiwa nechikara. Zvareva kuti manyebo akanga akufamba neropa, chakanga chaamuropa. When you look in the life of Abraham, Abraham unonotora mukadzi waisazvara, ende hazvina kugumira pana Abrahamu, zvakaenderera mberi. Isaac anonotora Rebheka aisazvara. Chii chaiitika? Mweya yaitera ropa. But wakatarisa, Abrahamu was a friend of God, but akaita ziso rakanotora ngomwa. So there was a curse in the bloodline of Abraham, there was a curse in the bloodline of Isaac, and there was a curse also in the bloodline of Gideon. What blocked and what the fathers did was blocking the manifestation of his glory as Gideon. So ndiri kuti kudii? Ndiri kuti kune zvinokwanisa kukudzivisa nekuda kwechinhu chakapinda muropa rekwako, and you have to rise to pull down the strongholds of Baal in your family. You have to stand as a watchman in your family and deliver your family from whatever that it is. So in the Book of Leviticus inobva yataura ichiti, "For the life of the flesh," 1711, "for the life of the flesh is in the blood." Riri kuti kudii? Riri kutaura kuti upenyu hwepanyama huri muropa. So zvimwe zvezvinhu zvauri kurarama uchisangana nazvo, uchipindana nazvo, child of God, I want you to know this: hakusi kuti nyika yakakuvenga, hakusi kuti vanhu vakakuvenga, but unogona kutakura mweya wekuvengwa muropa rekwako. Saka chifunga kuti Abrahamu anonotora mukadzi ngomwa, Isaac otora mukadzi ngomwa, Jacob otora mukadzi ngomwa. Hakuna munhu akabva muchuno waAbrahamu asina kuita dambudziko rekumbotora mukadzi ngomwa. Nei? Nekuti chinhu chaitera ropa, chinhu chaierera neropa. But Mwari wainzi Mwari waIsraeri. Jacob unotochinjwa zita, wonzi wakunzi Israel. Mwari wogotopiwa surname yezita remunhu panyika, but anonotora mukadzi ngomwa. Ndiri kuti kudii? Ndiri kuti unogona kunge uchinamata, unogona kunge uchitsanya, unogona kunge uchipa mupiro, but unofanira kusimuka kurwa nezvinorwisa ropa rekwako. Shalom, God bless you.